Vageza ndinokusalutai. Muri murume pavarume pamwe chete nanyoka yemabhunu. Aiwa munomirira vanhu imi. Kudzwai vanhu vaMwari imimi. Imimi munoshamisa imi. Aiwa ini ndoti pamberi nemi. Vageza aiwa muri murume. Muri baba vedu. Muri sekuru vedu. Muri zvese matiri. Tinomira nemi. Nyangwe zvavava, nyangwe zvarwadza sei. Ticharamba takamira nemi. Nekuti munoziva zvamuri kuita imi. Munoratidza gwara rekuti vanhu vadzidze kuti kana kuchinzi utongi hunotongwa sei. Papo ndinotovimba nemi imi. Vageza pamberi nemi Vageza. Furirai mberi muchiita basa iroro ramunoita. Mwari ndiye achakutendai nekuda kwevana veZimbabwe. Mwari achakutendai nenzira inoshamisa. Ndoda kuti nyika dzese dziri muAfrica dzitoshamisika nezvamakaita Baba Geza. Aiwa muri murume. Mirai Baba Geza, mirai. Kutosarudza kufira nyika yeZimbabwe. Kuita saJesu akatumira mwanakomana wake akanga ari ega kuti afire vanhu. Aiwa Vageza muri murume chaiye. Pamberi naVageza. Pamusoro imhuri yeZimbabwe ndinokuremekedzai mese muri kati meungano yenyu. Hama dzangu, ndinotenda nezvese zviri kuitika kuZimbabwe. Dai Mwari vakapindira. Kuda kwaMwari ngakuitwe, kusaitike kuda kwedu isu vanhu. Kuda kwaMwari ngakuitwe. Mwari ngavatiyambutse murwendo rweZimbabwe urwu. Mwari ngavamire nesu munyika ine ufumi hunoshamisa muAfrica hunodarika nyika dzese. Asi nyika yeZimbabwe yakutarisirwa iri pazero ground nenyaya yevatungamiriri vasingagoni kutungamirira nyika zvakanaka. Chandoda kutagovera vana veZimbabwe ndechekuti ngatirambei takashinga tichirwira Zimbabwe. Hapasisina kana one anotoda president uyu ari kutonga kuZimbabwe. Handisi kuda kukunyeperai. Inini kuva kuSouth Africa kwandiri uku hakuzi kureva kuti kuda kwangu kana kuti kuda kwemhuri yangu. Inyaya yedambudziko rakaburuka muZimbabwe kubva zvapakabviswa Baba Mugabe. Ende ndichitotaurira navaMugabe kunyange vakafa. Murume uya anga asina chivi chaakaitira munhu. Handirambi hongu anga nazvo zvake zvaanga achiita. Asi inini chandoda kukutaurirai vanhu veZimbabwe, vana veZimbabwe mese, vakuru vangu nevadiki vangu nevamwe vese hama dzangu. VaMugabe vanga vakutopusha, vanga vasiririvo vanotonga. Vanga vakutotongeswa zviya zvenharo kuti unofanira kutonga. Ende izvozvo vakazvitaura. Chandinofarira navaMugabe ndechekuti ivo vakapupura. Vakareurura pamberi paMwari. Vakareurura, murume uya akareurura before aende kudenga kuna Mwari. Ende kana pane chimwe chinhu chatisingaoni isusu vana veZimbabwe, tinofanira kuenda kuguva ravaMugabe. Imimi vakuru vachona vana Mnangagwa and crew. Endai munokumbira ruregerero kumurume uya. Ndokuti nyika yedu inake. Chandinocherechedza nechekuti pane gore rakavakiwa chitombe chavankomo. I think kuna opposite, is it Standard Chartered and Stanbank. Pane chitombe chavankomo ipo paya. Pakavakiwa chitombe chiya, mvura yakanaya. Hama dzangu varipo, vari muungano ino, I think vanoziva vangatondibvumira. Wakanaya mvura, kwete mvura yekutamba, wakagohwa. Saka vaMugabe vanga vakafanira kutonga, nekuti even muBhaibheri pane vanhu vaitungamira vana veIsraeri, asi vaiti kana vakasafamba zvakanaka vaibudiswa naMwari kwete nevanhu. Zvakaitika kuna vaMugabe hazvina kumbofamba zvakanaka, kutaura chokwadi. Naivo vaMnangagwa kwavari ikoko vanozviziva kuti zvavakaita hazvina kumbonaka. Hama dzangu, ngatiteererei zvinotaurwa naMwari. Mwari ndiye achatitungamirira muZimbabwe. Kana kuda kwaMwari kuchiitika nenzira chandinotenda Mwari nazvo ndezvekuti mumwe nemumwe ane pfungwa imwe chete. Vashoma mbavha ndo dzinotobvumirana nekuti vaMnangagwa vasabviswa. Asi kana usiri mbavha, chitonzwira tsitsi mhuri yeZimbabwe. Nzwira tsitsi vamwe vanhu. Usangofunga kuti kuguta kwako kuguta kwevamwe vanhu vanotambudzwa nemi. Taneta nekutambudzwa nevanhu vanoda kuzombavha. Taneta nekutambura tichingofamba munyika dzisiri dzedu, tichingotukwa.
munoziva kuti kuSouth Africa kana kuchitaurwa nemaforeigner kunotaurwa nevanhu veZimbabwe. MaZimbabweni ndio anonzi maforeigners kuSouth Africa. Taneta nekugara munyika yatinongofamba tichingotya tichingotukwa kutya kutaura kana uri mutaxi kuti ndikangotaura chete vanhu vanobva vasheuka kuti uyu ndiye akauya panapa ndiye asingadiwe mune ino nyika. Guys, ngatimirirei nyika yedu, ngatitomirirai nyika yedu. Kutaura chokwadi, taneta nemararamiro atiri kuita munyika yeSouth Africa. Handisi kuda kukunyeperai, hakuzi kunakidza kana inini ndakatanga kuuya kuSouth Africa pakabudiswa vaMugave. Handisi kuda kukunyeperai, ndaitengesa pamusika inini ndichiita zvinhu zvikuru, asiko zvino ndiri pandiri panapa. Guys, haiwa taura chokwadi, tatambura, tinotambura tichipiwa mari inongokwana kuti ubhadhare rent, utenge chikafu, tine zvikwerete kumahousing office, tine zvikwerete kuvana vechikoro, tadambura, tinzwireiwo tsitsi. Tanzwa nekutambura, hama dzangu, tiwanirei nyasha. Ndokumbira mufurisire mberi kuvana veZimbabwe. Mwari ngaatiyambure munhamo yatiinayo munyika medu. Nyika yedu ine ufumi hwakadaro, hapana nyika ine ufumi kudarika nyika yeZimbabwe muAfrica. Haiwa vanhu weye, ngatiwanirei nyasha naMwari. Vamunangagwe, tiwanirei nyasha, chibudai zvenyu. Anditi matokona, matotora zvamatora, hamuna kugutsikana here?